see guys for the people. So tukubasa. Bakubona vari kugeja hapo mukona uko. Babu wabasa ilodi yatobva usvika izvozvi because matombo edu atinawo apera. Saka kugaraji ukoko kwatorohwa kwadirwa neimwe room iyo. Kwadigwa futi, then there's another bathroom kuside ukoko yadirwa. Ndobva matombo edu abva apera. Kureva kuti bedroom iro neiyoyo insuit iri kuside uko nepakati pese apa pamukuona apa kusvika pavhuranda uko hakusati kwadigwa. Saka vanhu lori iri kuto hanzi iri kuto hamina kuti vanokaundira nasei. Saka lori iri kuya ichiisa this is our chicken. Hamunozviona chikafu chekumabhirija right oya apa saka inini ndagaisa mugomo 1 because ndachida kuitira mhunga. Ndoda kusanganisa mhunga nezviyo. A lot of people are asking me kuti sheti mukujima yekuda sei. Ndinojima masaga angu evanhu andiendisa mumota ndichiya kuzodhirivhara. So apa pazvaitika nhasi ndezvokuti this client of ours pane trip yaitika saka akachida igaba remhunga negaba rezviyo. So like saka ndimbodii neniwo because ndirawo mhunga hamunozviona manje. So let me go ndichinogaisa ndowanawo gaba rangu inini remhunga personally ndimborisimbirira. Hasanamboribika by the way, hasanamboribika but the smell is nice. Ndabvunzwa nazona maikati vakomana modawo sadza remhunga yakati rezviyo hamunozviona. Saka ukagayiwa hunobuda like this. Izvi zvamukuona ndo hwaunobuda hui. Sadza racho resi white. The smell guys, it's very fabulous. Hamunozviona. So apa inini like I said hasanamboribika but kazhinji kana ndichibika renonzi rezviyo handifariri kusika, ndofarira kupambira kudai. Ndoramba ndichiita stay sezvizvi kusvika ndadi ndapedza. So apa ndati ndoda kubikira hangu ndiri panapa bosi asitapinda murume wakomanawo uyai mukati tione sei. Kati takonywa tese rikatambuka izvi hanzi rinongobikwa zvakafanira uyu ndozvatagwa nevangu. I don't know. Nangu handizivi. Saka let's see kuti tinohwina here kana kuti hatihwini. Tinohwina here sadzai. Tinohwina here mhungai. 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 Kakusvipira kacho maybe ndo kanonaka. Izvi as I'm talking to you rine kasimero kanouya pachesi kanomaramara kuti eat me ndo zvandiri kuwa ene ndatona mazuva ndichikrevha mhunga guys. So these are the day ndikati ndakumbona kugayisa gaba rangu but kugayisa gaba kunotozondidhura. Saka no, let me just see kuti pandichagaya mugomo then let's say pane munhu anenge achiti magaba ataura kuti one gaba uya uyu se-emergency anenge ati emergency sandi kutora plan yangu ndangoyegusisawo kuti ari kutouda emergency. Ndopandagayisa mugomo ndopandabva ndati neniwo ndichabvisa gaba rangu inini ndozvandinoita sezviyo ndinongoa gaba rangu then nomiririra pane mumwe anenge achida kana kuti uya emergency ya ndopandinozongoti paemergency ndozoti pane mugomo wangu wandoziva kuti uyu wakamirira maemergency unenge achiti 1 or 2 magaba uya. So 1 chega zvakwana pamuri pabasa takazviwisa izvezvo guys for the people. Inini ndichanana kubva ndatanga kushanda nasekuru Ben. I'm going to testify in case client ikazoona sekuru Ben wakabata chisupa kubva ndanga kushanda nasekuru Ben ndoziva kuti vanotenga chisupa chavanopisa kubva makuseni kusvika ravira more than 1 vakutovharisa. I only know 1 in case client yangu ndendisipo wakaona sekuru Ben wakabata chisupa ndo mushandiro wavo vanobatira 1 chisupa kubva makuseni kusvika ravira pa2 kudaro ngoda kutodhaka. Saka handina problem nazvo kuti vabate 1 chisupa. Ndoziva sekuru Ben. About the other people I don't know because hasanambozvona. Hasamboona amwe akabata doro nefu hasambodzvona. Team Nyamapanda I don't know anything about zvokuti vanobata doro. Let's see kuti tichahwina here. Ndambori panguva kuti rikwati. Amen.
kaizoita kunge mavhu sadza kapiki chakacho hagasi kudakadza utarisana toita kunge sadza rewhite radiwa zvimaike hatimboona kuti ndinogona uribudisa here kana kuti kwete handizi kuti ndinofanira kukora zvekudini. Vanhu vaMwari nhasi tichabika zvinhu zviri pano kutoita kunge risingasimbi ini ndiri kutoshaya kuti ndoribata sei ndoda zvokutoti kacha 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 vanoziva mhunga yamududza zvaita yakati harina anoziva zvekuti mhunga ndianiko uyai mundudzi hatinongota sezviyo sadza rabikwa nevanhu 10 hatitai muchitaura kuti zvikupamba sei ndoisa futi umwe sadza danenge vasingarije asi ndikujiswa simende pana pana chete shema ndovenzirito ngesemende kujiswa simende nhasi pano ndini ndiri kumuona kautodzidzirawo ipapapa aihopu rinonaka mwana and pefirst time rinazonditi horo raisimira zviri raitika but raita saka takufanira kudzikisa moto kuti wati chii raita rakunaka muvharo wacho udipi manje monai satsva chisipule chacho hachisi kusungika wani yasovharika chinoita kunge chikufamba tuma chiwani ndizo chai ndizopa chakaya takatotaura kuti chisovharika vatenga chisicho ndicho saka chichikuitika muvharo wacho nefishi nematembo unoiona pifi nguruve ata nyama yenguruve haiwa zvinoita mushe hai baba patakadya sadza iri machangizi anga asati avapo kupi hatite makaridya kupi patakaberekwa isusu munogona ngozonoridyira futi ikoko nezvamakadyada zvo kuno kunonzi kubasa aiwa tagonerwa taigirwa mhunga kuti tijevo tanga tichaizive ba tombodyi nyama yati padiet isu hameno ndikaripedza iro sadza remuka nevegetables tashaya chimugwa kunango pakuro nemugotsi paraifanira kuti akati kahurungudo kakanaka naka kudai timboni zvaramba stew rongodyika rakutooma rinoomera mupuleti chimbonzwa let's taste nongonaka wani naka ngotinosiyana nezviva ndiofarira chekuti patinonaka nokunaka musuwa wangu munga inonaka zvive inonaka zvive apa mautopedza sadza ndakutoripedza asi harifanira kunyanya kuzoriwanza apa ndachagurisa pafanira ndadoko mvura inonaka